paka. Zimbabwe ndapinda pachitungwiza. Andiria simutsampada tirove pakatsika. Andiria simutsampada tirove pakatsika. Andiria simutsampada tirove pakatsika. Simutsampada iwe pakatsika. Simutsampada pakatsika. You're the for it with the Kia ta. Hati. Reporting to the angels. Reporting to the angels. Jali kwa kotenga kuna matapadenga tene. Nicodemus. Maya musoni wakatecha tevera pakutenda ndiye ndipo. Leviticus. Akatevera sakare. Simon Peter. Akapetesera pakutenda. Mother Mary. Tapio. Wow, Romaini tupaini pata pitani pro. Afana tusipekeshara mturaima. Jumanda wakati wemba kimilikia. Simpiliti waromai. Dangerous with the pinfo. Dangerous with the pinfo. Walk out wem. Simpiliti waromai. Dangerous. Okeroshi. Oiri. Po. Rikiti. Vuncheni chiraitaka kuchitungwiza. Mamukasei kwa general shereni. Ndikuona vakutoti bata mkoma kepita pitira mukati medzimbo yavo. Vari pamanyame. Apasi pamanyame. Tapitira pa St. Mary's. Zikanzi natapiwa maichiraya tapiwa. Takachibata chimuti kuti Paka. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe. Kune murume wemuchitungwiza. Akaroora mukadzi wake. Ndokubva aita mwana. Aita mwana. Baba ndobva vaita mhosva. Yakaenda kukoti vanoona nemataredzi mhosva vakati une kodzero yekunofarirwa. Vachibva wapiwa makore anodarika 10. Kanyemba. Mwana akari na makore mangasi. Mudzimanga. Mwananga achiri kuma 2 years. 2 years. Apa bvunzi 10. Shereka kuchema mzukuru. Kanyemba. Sorry. Alright. Anya mukachema ndinonyera. Chizwa Kanyemba. Murume achibvaenda kujera. Aenda kujera kuchibva kwaita vamwe babawo. Vanamucheka dzafa. Vanoda vakasiyiwa nevamwe. Paka vakapindira. Padeni pamudari kujera. Vanonoka. Uyu atora. Agara namaya. 1 mwana. 2 mwana. Paka murume adzoka. Okay. Musati maenda mberi. Baba pavakasungwa. Vachibva vatongerwa makore vakapiwa. Vachienda kuchitokisi. Yes. Amai vakatora nguva yakareba sei vasati vatsvaga munhu wekudanana naye. Ndofunga chakangovaremera makore kuti obvious. Zvainde zvakawanda. Gore rakasara rinopera. Mudiwa anga apa dhuzi. Ana bhosho paka wakati wabdhuzi wapindira. Chikomba chauya pamba rekoti amai vanga vachirodzerwa Samuel. Chikomba chakachakutogara pamba zvese naamai vemukadzi. Iyo nyaya yamai vemukadzi ndiyazoita tisike panyaya iyi. But atiitaure katisina kubva pane mudzi. Ndizvozvo. Eka. Okay. Aita mwana 1, aita mwana 2, chikomba chatsoka. Muridzi wemukadzi atsoka. Amai we. Muridzi wemukadzi achidzoka kudzere. Ndofatura mukadzi wake. Sokanzi aimi amusiye pano imi. Ndo baba. Muridzi wemukadzi aitanga kugara nomukadzi zvakare. Amechi chakaitika. Baba vemukadzi ayo. Baba vemwana muridzi wemukadzi. Ndofaturwa zvakare. Ndovakandi wemukadzi. Baba vale tiwe achibvatsoka. Musamanye. Take your time. Let me take my time. Varidzi vechimuti ndiwo vanobhadhara marezi. Chokwadi. Mati chitungwiza chii chakaitika? St. Mary's. Kune murume. Right. Akagara nemukadzi wake akaita mwana. Mwana waye. Angari mwanayo. Andazomutsoka kuti mwanaye. Okay. Ndobva asungwa. Ndobva atongerwa makore akawanda. Mukadzi paakasara akaona makore akawanda. Ndobva ataka kugara nomwe mukadzi. Murume. Chikomba changu chigara pamba. Andirika chatogara pamba chikomba chacho ndopachita mwana 1, chobva chaita mwana 2. Muridzi wemukadzi achibva adzoka. Paakadzoka zvikanzi baba vemwana adzoka. Chichibva chasiyiwa chikomba. Chibva chabviswa pamba. Mukadzi achibva tanga kugara nemurume wake. Iye murume paakadzoka achiona pamba pane chikomba nevana 2 akati kudini? Changa chisina chokutaura because kushanda nepekugara zvise zvikutanga pamba pese apa aritochengetwa ndiye. Because vane simba nezvizvi zviripo ndo vakanga varipo. Ndobva atanga kugara nemukadzi uyu nemurume wake. Agara nemurume wake vasina kumboita mumwe mwana zvakare. Murume uyu ndobva atorwa zvakare mapurisa achibva akaenda mukati. Achibva asungwa. Mhosva yakabatirwa pakutanga nepachitu. Yekutanga inopikwa yega.
Okay. Audzoke ka uchizunguza. But yanga iri yepakutanga. Atizoti yepakutanga yanga iri chi. Okay. Zvese no ndasa zvitsvage zvese noti nyaya yandakatiidayo ndineyetiidayo padiri kuita. Murume uyu abva pamba chikomba chabviswa. Murume uyu paabatwa zvakare aenda kuti kujeri. Ndopanenge iri horo muriwo. Okay. Abva abatwa. Chikomba chachaita sei? Chadzoka futi. Chadzoka chari ndobva chaita umwe mwana. Vavana vangani? Vavana 3 bezvikomba. Anditika iko zvinozvi chikomba muri baba yemwana veve vabva vatorwa futi nemapurisa. Vatorwa nemapurisa uya akudzingwa pamba manje kunzimba pana parichadi. So murume wechikomba ichi ndo chiri kuti inini ndanga ndichigara pamba apa ndikaita vana vangu ndikatotenga stand yanga chikazoenda ikoko iko zvinozvi ambuya amai vemukadzi vakasangana neni vari kundituka. Saka ndoita sei nevana vangu ndiri kuda vana vangu aunza munyaya chikomba chikomba changa chisina mhuri here yacho. Hatinotsoga mhuri dzechende asi chatoziva ndechekuti changa chakuti bosi pachachibvumira kugara apa chaitogara chisina mwangu wachoenda chaitogara ipapo 24/7. Saka chiri kuchema chiti Zimbabwe amai vemukadzi iko zvinozvi ndaitovachengetawo ndichiita zvese vana vangu iko zvinozvi ndakutukwa handichaifuni kuona vana vangu ndiri kunzimba panapa Zimbabwe zvakanaka here zvandiri kuitwa naambuya izvi. Chikomba chakura sei? Ndingangoti mukomana murume uyu ari kuma 40 and above asi less than 40. Okay. Saka izvozvi chine vana 3 nemukadzi wemunhu. Izvozvi murume wemudzimai uyu ari kuchitokisa akasungwa. Okay. Mushure mekuita vana 2 nechikomba murume achibva adzoka. Chikomba chibva chadzingwa pamba chikaenda. Murume achibva asungwa ndobva aenda kuchitokisa. Chikomba chibva chadzoka zvakare ndobva chaita mumwe mwana wechi3. Saka izvozvi chikomba mati chakaita sei? Chabva chabviswa futi pamba nemudzimai. Chikonzero chaakadzingirwa ndechei? Hatiziri chikonzero ari kudzingirwa ende akasangana naamai vemukadzi. Amai vemukadzi vakasangana nemukwasha dondo vari kumutuka. Baba vepamba vachiri kuchitokisa vakapiwa makore mangani? Iko zvinazove makore mangani. Ndiri kukumbira mama varidzi venyaya kana muchitinzwa tibateika kana kuti iwewe muridzi wenyaya. Chimbotaurai nemuridzi wenyaya chikomba. Amai muridzi wenyaya futi kana vakakwanisa kubatika chimbotiudzai kuti nyaya dzakasungirwa baba pakutanga ndezei? Zimbabwe muri totinzwa izvi kubva kuhama kusvikira kwauri iwewe muridzi wevana aunza nyaya kunoku aurege kuudzwa kuti baba vangu vari muno makasungirwei. Nemi amai vacho muri kudzinga murume muchidibva panapa hamutadzi kuziva ka tibateika chimuti chichatsonzwa dare nyaya yenyu itongwe zvakanaka. St. Mary's kanyemba nabhozvo combination yenyu yakanyanya. Ndiani akakusanganisai? Ndimutengere penikura nemabhanzi. Ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti. Penikura richiri kwiri kana ndakamuchinjwa zita? Kuchisina maisi. Penikura arisiro president. Iwe Gilbert Chimpaka watifungire iko ndo paka azvizingire pasine yake ndo patakatora paka tapindira KB Gomba rina mwana ozwe dukwende CBD Harare. Iri ringanzi Gomba risina mwana here raitiza rekwete raitobuda pachena kuyamumba rotozikamwa rinonzi harina mwana ndechiya chinopoya chopinda mumba memunhu choita mwana time chezoti mune mwana wangu nekuti mai ava ndaimbotamba nawo singazikanwe. Iri harichisiri Gomba iri. Haisi mhosva here yechikomba ichi? Ndambomuudza inini haisi mhosva nekuti murume uyu akaenda kumatare edzimhosva. Ndo mhinyiro dzenamupawe ndikati iwewe vanhu havana kurambana wakatora mukana wokusungwa kwemunhu uchibva wanoita vana nemukadzi wemunhu. Saka pauri kuchema chiti zvandiri kuitwa izvi iwe uri kuchedza mhosva iwe. Not 1 not 2 but 3. Ari kuti hanzi ndakatengera mukadzi ichi kwai ndakatotenga stand izvi tichibva panapa tofanira kunge tine patinonogara. Uchigara mumba uchigara nani nemudzimai womuri uchiita vana nemukadzi wani. Ndikatesa puchipu chanisandira mubvunza kuti iwewe une wakaendesa here mari uyezve kana une wakaendesa yakanogamuchirwa chinzi ndiwe ani? Okay, regaiti ndibate mukomana ndibate. Saka chiriko kuchitungwiza chiriko izvo chakatoteera nyaya yacho. Mati chikomba chakura sei? More than 40.
chikomba kanyemba na bhozho icho chitori nemhosva yokugara mumusha memunhu nemukadzi wemunhu ndicho chinotofanirwa kakubhadhara murume ari mujeri uyo. Chokwadi ungauye kumusha mumusha meumwe munhu hanzi kusvikotoisa mukadzi wemunhu vana vatatu akadii kutora mukadzi uyu oenda kwavo. Ndinonzi mai asanele pahwedza. Yes. Mai asanele pahwedza. Chokwadi ndizvozvo. Ya kune vanhu vane zvivindi. But baba ava murume womudzimai uyu paakabva kuchitokisi achisvika achiona mudzimai ane vana 2 chikomba chiri pamba ipapo ndokumwe kupererwa baba kutomudza mukadzi kutoudza chikomba kuti baba ipamba panapa vauya ibva panapa. Baba mai vanoreba ava vaikavaga apa hambuya vanga varipo here pamba. Yes. Idziwo dzabatwa dzadzokera futi chikomba chakuya ipapo zvakare mumwe mwana mtsogori wadziko president Dr. Idi Munangagwa ari kudziwa ndizvo zviri kuita vana vavo. Vana vari kutungamirira saka uri bakasimba vanoshanda basa. KB naBhozho hanyaya paguruve iya yegupuro iri kuramba ichindirovesa hana hanzi handakusiya masawira ese manje ndinonzi baba Levi kuStone Ridge kujura hokwa chiyangwa. Ndisawira wagwere rekati mbopinda muchitoro baba Isabel. Abaiwe ona mamesages kiki kuseka kwa WhatsApp. Madzimai hatina zera navo 1 2 3 nechikomba kuti chikomba hachisi chiri kusimudzira mhepo muridzi nemukadzi kupinda mukati kuti chikomba hachisi chiri kusimudzira kamhepo muridzi wemukadzi kupinda mukati. Ndinonzi James Jamu ndiri paWaterfalls baba Isabel. Yes. But zvinogona kudaro. Yes. Kamutambo kanenge kakatanga kudhara. Avaiwe cheku St. Mary's icho idrama chairo ndo zvavari vanhu vacho vanongoita chero kana vachikwanisa kuti vanopinza munhu uripo wataboti waita kujeri. Cheku St. Mary's idrama chairo ndo zvavari vanhu vacho vanongoita chero. Lioness taura nesu chii chaitika vanongoita chero pakuita sei? Vanongoita chero pakuita sei? Ndicharamba ndichikumbira kuti baba varidzi venyaya iyi mundibate tione tobatsirana sei nekuti tine kumwe kubatsira kwatiri kupiwa panapa kwamunogona kunge kuchikubatsirai bate kwatisati takwanisa kuya napo pamhepo mugondibata. Zvikomba zvemuZimbabwe ko zvinohodhe piko zvivindi zviri kushinga mazuva ano. Ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechelechele. Baba Isabel varume zvikomba zviri kutora kupi zvivindi izvi? Zvivindi mukoma kevi zvivindi kezi mukadzi wemune poison man. Okay, kudanana nemudzimai womuridzi aenda kujeri wobva wamumitisa 1 mwana 2 obva adzoka mudzimai utoti ibvai panapa baba ipamba panapa vauya iwewe punkudu kuti achatovundi kuti auya achati kudi murume usungwa futi wodzoka woti mwana wachi3 muchiri kukaziva kambo wakari nai baba Isabel. Aiwa tari chikura mandoza kalakata vanakadika apa ndipo taifika kuti Adidas tuya right pakachoka view maside kana kuti kakashoti kanenge kane homwe 1 yemukati uchifamba kaisa ruoko 1 momwe so nekuti mazhinji anga asina homwe rino homwe raitodhura uko karovatenda futi right. Mr. Magore ndizvo vari kwabetera pabohera apa vanenge vakachibata chimuti kuti Mr. Magore achisiye baba sando dzenyu Mr. Magore kuti po rikiti bvu message yakasvika nababa Chirinda. Aiwa yakasvika kubva kuUnilong vakasvika nekwamuriko vakazoti chimuti munochibata. Amaiwe aiwa rambai makadaro regai tobva tangopinda muchitoro nevasawira vedu veUnilong. Ichi cheku St. Mary's chichavharisa ichi. Bhozho naBhonzo
kuti chikomba ichi hachisiricho. Okay, kuti chikomba ichi hachisicho chaitokwenyera mapurisa here kuti murume asungwe vawane kufadaya zvavo, asi vakadzi. So ndosaka ndakaramba kupinzwa mugrupu rekunzi varume imbwa, because kana isu tiri ko iwo mudzimai chii. Ndinonzi Joshua Mazadza, mukomana wechidhindo nganganga paborodo pana Wishdon po rikete bvo. toita sei neshamwari yedu iyo. Sekuru Jova Krobranos, muri sei? Ziri kuita kudia na 10 minutes past 12. Nas Gudanga Mole Mlauzi arikupitira mu studio manje baba Isabel. Anzi dambudziko nderekuti vamwe vakadzi vanodzikisira varume vavo 55%. I'm not sure kane percentage iye vakadzi havatozivi kuti murume akakosherei. Isikwereserewo baba vangu Lucky Karenga pa Glenville 3. Ndinonzi Effort Nyakasaka, the Korean man. Okay, Nyakasanga, the Korean man. Effort Nyakasaka, the Korean man. Mamwe madzimai avazive kuti varume vavo vakakosherei pamwe vanovadzikisira. Ndo zvimwe zvinozopaka kuti zvikomba zviitechi zvivindi zvokugara pamba. Usavhunduke. Hana dziri nditsaga ndizuze. Mazita tenge tichipiwa. Akomana. Ameno. Nasi Gudanga wozalapa. Bwera kuno. Bwera kuno. Njoga nevazukuru. Ndimune vazukuru. Ndimune vazukuru. Pane chakusudzura na bosho chepasende Mary Chitongweza. Mudzimai nemurume vagara vese vabatsirwa nemwana. Zvisine baba vachibva vabatwa nemhosva, vachibva vasungwa, ndokunzi 10 years plus. Variko kuchitokisi mudzimai achibva atsvaga chikomba chekufambidzana nacho. Chikomba chakatoya pamba apa. Ndokubva vati mwana 1, mwana 2. Baba vachibva vasunungurwa. Ndofunga kuti havana kubuda nepresidential pardon. Amnesty. Vachibva. Chikomba chiri pamba. Zvikanzi namai mfana baba vepamba pano vaita sei? Vauya. Saka famba. Chikomba chibva vana varipo pamba. Zvisinei baba vapara imwe futi mhosva vachibva vasungwa. Chikomba chibva chadzoka. Ndobva chapama selector. Ndobva chapama chakati yaka. Mumwe mwana wechipiri. Saka izvozvi zvabvondora. Chikomba chanzi ibva panapa. Saka chikomba ndo chaunza nyaya pachimoti kuti vakudzingwa plus vana vangu ambuye vakasangana neno vari kundituka. Ndofanira kuti ndite sei. Apo takatenga stand yekuti tinovaka musha ndokadzi munhu. Asi iye paakazokavira mberi kuti vaitewo chitatu mwana apa angachikwa kuti murume ayena atonyura achadzoki. Hatisi kuziva kana nekuti mudzimai achiri akarorwa achiri mukadzi wemunhu havana kurambana. Ndiko ndikuendei ipapo. Yes. Kwaidzo hama dzemurume dzakati kudii pekutanga paakaita vaviri ava kozoti iko zvino kechituka akaita umwe uyu. Nyaya inofamba baba Isabel. Hama dzemurume dzakati kudini. Mukadzi uyu angasingaenderi kunoona murume. Mai vake ndiri kuona it's obvious vari kusaidhi mwana wavo. Ichokwadi. Which mwana ari wrong. Vaitogara vese naamai. Amai ndova kutuka chikomba manje. Mapana pano ndikangasira mwana wangu. Avachaoni vana vese vatatu. Saka uri kuti kudii waita mudigisei. Ndimi kama katanga kuona usikana wenonzi. Aiwa mai ava vari wrong nemwana wavo. Mwana wacho ari wrong plus wrong wacho nobva wedzera namai vari kubvumisa mwana achita zvinosemesa kudai. Kwacho chikomba simba nechivindi. Ndofunga chikomba ndofunga kwaihambiwa. Iye mukoma wedu pawakabva kuchitokisi pakutanga paya achiona pamba pane vana 2. Kwaidzo hama dzake pavakaona muridzi wemusha adzoka kuchitokisi havana kuita nyumwe here kuti vagare pasi naye vataure naye. Kanyemba iye haina kupera. Pavanga vachizviona ivo zvichiitika kusvika munhu aita vana vaviri hama dzemurume asana hama. Tiri kukumbira uka baba Isabel mutitsvagire uka. Iye haina kukomba. Tofana kuti ipedza yese kuti inoti bvu. Toda kuti nematumbu ayo. Because hama dzechikomba hama dzemurume wemukadzi uyu vanhu mazuva ano vanonyarara. Icharo iva mai ava avambuya ugara nemwana achiita zvakadai.
titsvagire kachikomba baba Isabel pamwe chete nemudzimai uyu wokufa dai nechikomba nehama wani vauye kuno ndiri kukumbira varume nepachitungwiza vakatanga kutaurana nyaya iyi vachipa murume ifoni nezuro tikamboiginowa tikazotaurana iye muridzi nhasi kana pane vakandibata izvezvi ndibatei izvezvi 10 minutes time ndenda free toda kutaura kana mati ndisvike ipapo auye mangwana chikomba apa mudzimai uyu apa titaure naye mangwana iholiday workers day kunzwa zvindi nesimba renyu nezvamurida kuti zviitike chikomba chakashanda guys chakashanda chakaita vana vatatu chakatenga stand chikachengeta mukadzi uyu namai vacho nhasi chakunzirowa pasi asi iwo icho chaizviita ichi chiri pamba pemunhu nemukadzi wemunhu futi nokuti mudzimai umuridzika haana kupiwa gupuro kana kuramba naso kuti pakati pavo pakauya jeri vatsvageika kuitira kuti mangwana vauye tiite mabookings acho vauye pachipinda pane maganazi kavadapurisa toda kuti vazotaura veganya izvi chii kuitika asi kana ukawana nguva bhozho chimbotaura ne1 hama yemurume ari kujeri uyu hama yake 1 vanotipa